Unoverenga kuti sadza here? Gogoi. Tipindewo. Ah, igwe, igwe, Ah, igwe. mwana wamai. Oh, mazuva ano Eh, mazuva ano hazvichabvumi. Tikamuchira igwe. Gamuchirai Kana zviri. masvika so. Zvino. Kana masvika so. Eh. Nhamo yangu yese yapera. Ah, shuwa here mwana wamai. Ndichitobva kukurotai. Tafunga kuti munorohwa neCovid yakauya kai iri kungonzi Covid. Cyclone, cyclone. Cyclone. Yakatibvumburudza. Hapana chakasara. Igwe. Nemombe dzakazvuzvurudzwa. Hatisina chinhu. Saka matobva kumusha nhasi. Ndakanzi zve naSusan. Imbouyai kuno. Akati uyai kumabvuku. Akati uyai kumabvuku timboonanawo tichiona kuti makasara zvakadii. April apa ndakaona kuti vava vane mabonus avanga kupiwa pa April. Eh, Pedzepo kwabva kwauya Covid. Muri muno. Tiri muno havana kupiwa kana chinhu. Eh. Eh, uri kuona isusu takatopiwa nematsamba nematsamba Ekufambisa. ekufambisa Eh? kuti tidi Eh. tidzokere kumusha. Mabhazi akavhariwa. Mukwasha pambhedha nemukadzi wake mwana wangu. Imi matezvara pasi. Eh, ndobva ndafunga ndikati, Nevazukuru. ah, eh, Saka Susan uri Susan wakupai mari yekuti muuye kuno kutorya. hapana hapana mari kana sendi kana tse hapana suzeni ndatoona kutambudzika kwazvakuitika ndiko kwandati funga iwe mune mwana wamai vangu izvozvi ndiri kutoti ndauya kuzokuudzai kuti inini nditsvagirewo mari pamazuva asara aya e, pamwe vachavhura mabhazi voti chidzokerai kwamakabva Ah, mukoma Samura tamuna kana sendi. hapana chandipa mwana wamai Ah, Susan. iwe unganogara here kumba kwemukwasha kwenguva yakakura kudaro But it's emergency kai. Eh, This is emergency. emergency accommodation kai. Wona tidye tigozonyatsotaura hedu tadya ka inini pamataura zveraisi Eh. ndatuti mudzimu warobonga kuti Mukoma. Imi munopinda postori gimimi. ehe Handidi kuti mutsauke pana Mwari nekuda kwecyclone. Handiti. Chief. Huku iyi yakafa yega. Saka zvese zvakangora. Handiti. Ende huku dziri kudhura asi kudyiwa nevanhu vanenge vane mutosvo. chinzwa mwana wamai vangu Eh. bhaibheri chairo rinotaurira vanhu chekudya hachisvibisi asi chinobuda mumuromo mako Ah, mukoma. Saka murati mukoma mutoichinga kutolaniki. e kaka Zvinosvisa. icovid kai Ah, unoda kutiurayisa necovid Ndanopenga. Sho ungabva kumabvuku utori nemukwasha unoshanda. Uya kwandiri inini ndisina chandoshanda inini. Ah, sona kutondijairira. Kuda kudya huku. Unozati huku enda mari. Unozati iye huku munhu unenge uchaya.